Sporo. Baba madii? The businessman. Muriko angotambura tambura mumwe wangu zvinhu zvacho zvakaoma izvi waiziva. Aiwa hapana kumbotambura kuona chiya gara kutora kuva ndone izvi zviri kukura. Eh. Because pane masinsini apo mamasini ari apo. Apa ndona ka vision ke ka tuck shop chacho. Right, Uchokavaka ketopinda nemukati umu. Ndokwatodosvika chaiko chaiko ikoko baba but kungoti ah, zvinhu zvine zviri pasi maiziva. Aiwa zvinosimuka tondo vari mumwe wangu. Kwawakabva ndokurefu. Ah, pakaipa mumwe wangu kozi ah, ndamboedza kuda kuti ndimboona kuti kana ndingamboona vana mwana angandikweretese mari here hapana sekuru. Paritoda zvenjuga hauna kana mbichana yetimbonokanda kana mabhiza chaivo. Wafunga kuraisa business ka. Ika timbopusha pusha toona ndianani. Wozda chokwadi izvi zvezvikwereti ka izvi zvakuna kana munhu anokweresa munhu kana zvimbadzo iye hakuna kana munhu ari Ndizvo pazvimbadzo. naitogaya chaipo but ah, zvinhu zviri pasi mwangu ngatimbonone unoona mabhiza vanooti uri kutemberiwa. Pane chandositamba mazuva ese chichi Eh. chibhiza chichi achimbondirasisi zvotiwe kana une mari yako nayo izvezvizvi ka hande nemari iwe tinotamba chibhiza ichocho Tinowina here mwangu? aiwa iwe ndakambokurasira Imari yebasa kai ona ndinjiriska imari yebasa. wangu tiri kuenda kungonotora mari nebhiza iroro tatora mari nebhiza iroro ka wotoya panapa wotosira nemwe muhomwe wotoinvesta futi panapa Aiwa saka bho mina ndidzi mufana asi auya asari pamusvika. Macheka! atorina nguva Macheka! Wekaunzi. aya totobuda namabhiza aya handinyeperwa wangu Plus masu. Ah, ah, macheka Hapana mari sei? muita sei Hapana uzigona sei? Para plus but nina ndada kutobuda ke. Aiwa 2 minutes maiguru wako manje manje anenge watodzoka. Saka iri bo plus. Saka anenge angotangosvika unongomusira chii. Ora bo. Macheka usari wachifaya ka bhozi ratosvika panapa ka zvinhu zvese izvi zvatopera zvindotomhaya kutohodha Hadziparire zvepamusika pava nenda tozipira. Ko plus madomasi amunozondiudza kuti akuita mari. Eh, madhola for two zvese zvinhu zvakawanda wanda madhola for two eh, manje manje tine mazika tichakupai. Ora tiri bo plus. Eh. Sa. Kulezi maswera sei? Maswera sei kubani macheka? Maswera mambo swera sei? Taswera. Vari kupiko mukoma wenyu? Mukoma wabuda neshamwari yavo Azizi vachiti vari kunohodha. Ko vari kunohodha asingazivi zvatiri kunohodha zvacho. Hana kuva palist kaenda vari kunohodha zvacho. Ana foti matotaurirana kuti vari kufanira kunohodha chii handisi kuziva. Mukoma wenyu anopengere nei bamnini? Kulezi. Hamuzotovabvunza vaya. Hakule zvamatoya zvanaka inini ka. Ndipo ndanga ndichikufanira kunoona kwazizi saka mutosara chipa basa panapa. Saka ndichazviziva sei bhegi randakungopiwa handisi kutomboziva zvinhu zvachina zviri kumbofamba Ini sei. ndangosiriwo bhegi hapana munhu atomboya unotenga kubva pandasiwa. Kulezi ndokubata time time. But nandine washeni yangu manje. Hayi ndonomborwa sekuru angu ndokubata time time. Ai zvinhu zvinonetsa manje. Unongochitoti wasiya munhu pabasa but munhu wacho anenge akungofamba unga hanenani. Aipa pari kuti ari kunohodha, ari kunohodhei chaasiri kuziva. Ah. Ya idzi ndo mhepo manje idzi mwangu. Ah, ini handichatozivi ndoita sei. Ndopererwa mwangu. vatori matombomira zvekuchema chema zvauri kuitira andika wada kufungwa plani kuti padeni pako unosvika sei ini ana padeni pane hora iyi padeni pako ndo pane mahora ndo panotofunge plani kuti posvikwa sei Iyo nditoona nemukadzi uyo mukadzi uyo anovava anodya marasha. Anodya magaka mambishi mwangu. panyaya uchikikidzirwa nemukadzi wanotanga wakarora bhataliyoni yekuamiri neawo mani Uyo itori Ai, ndotoshaya zivo ndoita sei nini. Ah, mwangu apa ndoita sei apa but ndiani kwa mumwe anganotipe mari mwangu. kukupa chii Mari. wafunga kuti mukorona achakweretesa munhu mari ndiani ndatombokuudza kuti hapana munhu achakweretesa munhu mari but unatichika tani ndikutofunga kuti iweweka siporo kutobva iye zvino izvizvi watove murwere wakutorwara siporo unzwa totobva kuno ndakatokutakura takatodembedzana zvotika patobvunza ndimwe marika yaenda ku tototi tatoisengesa kuchipatara Ndakutorwara. yekutobva Kubva izvezvi ndakutorwara. watove murwere siporo Uyu iwe wakatrena manje ukone iwewe saka ndichikuda uzizi ndine maplan manyama aya ndo maplans manyama aya mudhara saka pasiporo ka takutosimuka ka ndakatokubata siporo hausitogona kana kutofamba handiti ka miri yako yese irikurwadza Right. Ehe. But ndikurwara nei aiwe uri kurwara chete Mwiri wese. mwiri wese kubva kunzara kusvika kuvhudzi mwiri wese saka handei ndikutongonorwara kana kondikazofa mwa handizoferi nekurwara takutoda fesi yemurwere zvekufa izvi ndezvimwe ukatofa zvitorane pane kuurayiwa Maiguru kwakatoipa maiguru. Kuchii? Maiguru anotomboziva but inenge food poisoning chaiyo. Hamusisiri right. Maita sei? Maita sei? Maiguru vamwe mhanye mutowaridzire paveranda food poisoning. Vapoisonwa umu mudumbu umu. Hamutori right izvezvi. Regai nditsvage chekuvawaridzira Eh, bamnini. tsvagai. Uchiuya mama. Anondibata kani. Kusvika kumanheru. Munhu angaraita ari pamusika pashuwa. Muchatibatsira namaiguru batai murume wenyu. Ochiko nemi. Natsorarai. Rege ndikupe. Natsamirei apa baba, titsamirei apa tete. Hazvisi kuda, hazvisi kuda, hazvisi kuda. Chirara sahwira. Dzikamai kani. Dzikamai, dzikamai. Amaiguru muri kuona chii ka rega nditomhanye pane umwe chiremba wandoziva shamwari yangu ka zvekuti akauya anokwanisa kutibatsira zviri zvemari izvi tozotsvaga zvedu mari yekuti varapwe ka asi vapora. Aiwa mhanye bamnini. Ehe. Tinoenda ndatengesa mhanye bamnini tinovapa. Ah, Mari yako alright. tinopedza kubhadhara. Ehe. Chiko? Mudumbu mukadzi wangu. Mimi- mudumbu, sorry, musana, musana, mudumbu, makumbo, sorry, zvese sorry. kani. Zvinoita. Chifugaika. Ai, ndikafuga riri kurwadza gumbeze riri kurwadza ini handisi tomboda kufuga. Koraraika. Ah, ndorara Urichirarai pamakumbo oraiti. Ii, pamakumbo here. Mirai chiremba anosvika izvezvi. Ai veduwe. Shinga murume wangu shinga. Waitako mukadzi wangu maiwe. Mirai dokta auye, mirai chiremba auye. Asingazivi ndichasvika sei pamba ini mukadzi wangu. Veduwe. Tototenda kaiyo sahwiro yenyu wamanga mabuda nayo. Eh, Anodziwa chiko uyu. Ozemwa. Akatoita basa reiye ozemwa wachona. Ah, Ah, asingazivi ndichasvika sei pamba ini zvangu ini. Aiwa zvinoita. Zvinoita. Nemusoro wese. Kumusoro zvaunenge wakutopisa. Zvese kani. Manotoitwa seiko? Chidaro sei? Munhu wandasei ari raiti. Kana mvura yekunwa chimbomutorero kana mvura yekunwa mukadzi. Chiisai musoro apa. Rarai mushe munokuvaraka. Ah, chitora mvura. Regai ndikutorerei mvura. Zvakaoma mufungo. Ah, ah. Inwai mvura iyi. Haisi kuita. Inonwa futi. Aiwa kana kana ungandigire mvura yemufiriji shamwari nekurwara kwandiri kuita kushosho iwe mvura itoki nemagodo kamvura iyi. Inwai kani. Ii, aiwa kana hauna kana mabhanana here. Regai ndotsvaga mabhanana acho. Chikutsvagirwa mabhanana kana. Zvakaoma. Ah, usazoye nemufiriji ka. Aiwa regai ndiuye nemabhanana acho. Chitambire njuga dzako. Oye mabhanana aya. Ari kutonhora hauna kumadziisa futi. Nhai veduwe saka ndokupai chiko zvese muri kuramba. Aiwa kana zviri kutonhora handisi kuda weduwe muri wangu hamusi kuita ndigire kakunombomadziisawo zvawo. Regai ndiodziisa kwacho. Nemunodziisa mai mwana ah, kana zvingatobude here. Aiwa. Chirarai kamushe. Ii, oraiti kana iwi. Regai ndinomadzisa. Mabhanana, bvisai kamabhanana acho. Ndiri kuuya nawo akadziya. Eh, uyai nemabhanana. Oh man, utira mvura ndichirwara seiko? Uchirwara chii? Urwara Ndipe mari yangu yavanohodhesa. Eh, ungatira mvura ndichirwara chii ucho? Ndipe mari yangu yavanohodhesa. Mari ndinohodhesa ipi? Makanakadziya chicha chona. Ndiri kurwara. Ndipe mari yangu yavanohodhesa. Ndipe mari yangu. Handausvika Ngatitoda mari yangu. Amai mwana Ndipe mari yangu yavanohodhesa. Ayo, usadaro amai mwana. Ndipe mari yangu. Ndipe mari yangu yavanohodhesa.